Pireni zwana. Samsoro changamira. Bazoti mumangu anodai mararamiro nomagarato noita. Baba ndikude bachena mararamiro atikuita. Okunzi vangu ndomuda. Ngazi semtu. Kuti tingazese ndomuda. Tingazese ukora munhu kia. Tingazese kukura mukati wako. Ndondishamisawo kuti akauya kuno kwachangamiro ndinomuda. Mushure mokutanetsana nguva diki. Amaikauraika. Chitaurire kuti sei mazoti ndakubudire pachina. Inini ndakapinda marriage 2020. Ndapinda marriage kugara kwangu naiye anogara achindirowa. Taiva tiri vakadzi vatatu. Kaiva ndiri mukadzi wechi3 pamba ipapo. Tichigara kudaro murume uyu munhu anoshungurudza anotaura zvisingaite zvokuti kungonetsana kanyaya kadiki anorova ndokurova nemupini chaiwo kunge imbwa yake kana kutange munhu wambira property yake ndo zvaigara achiita. Saka inini ndakasvika pakuti paakandirova pekutanga ndakaenda mumba kwedu. Ipapo ndakanga ndakazvitakura ndakagara for a long time. Iye asi ndichi ndakamufonera aindishaudha kusvika ndasununguka mwana wangu. Ndasununguka mwana wangu inini ndakabva ndaenda kumba pekutanga ipapo ndichi ndinotora hembe dzokuti ndichii akandirova. Ndobva ndadzoka kumba netirogara muvillage mumwe chete. Ana mama wangu ndokuuya kunzi kwangarove munhu ari kubva ku3 days kundosununguka here. Zveshua achisvika uye akashaudha mai vangu zvakanzi mahure. Panga patora na mama wangu wamwe kwamurehwa wauya ipapo wauya nomwana. Zvakanzi mahure basa yoda kujaidza kuita ana mahure. Ndopapwanya monaki yangu. Ndobva ndadzokera kumba zvana ma ingosiya zvakadaro. Nyaya yakaiswa kasabhuku ndobva yambotongwa. Ndobva ndagara kumba ndobva tazodzokerana futi zvanitayananiswa nehama dzake. Ndagara futi ikoko ngoma ndiyo kugara chete achingondirova. Kusvika wamaibhuku akasvika pakuenda wamwe wakaenda. Ndakasara ndahwani pamba ipapo. Ndizvozvo futi ndizvozvo kusvika nanhasi. Kusvika musi wa11 December akandirova futi nemupini. Zvokuti kupona kwangu ndiropona kuchipatara mabhuku angu titori nawo. Ndozvaanoita murume iyeye. Saka ndauya kuno kumberi kwedare kuti inini zvanguka nezvemurume wendaneta. Andichada changamira. Ndinana mama wangu nasekuru. Izvitawo zvokuti unorova mukadzi nomupinyi. Unorova vapi nomupinyi baba? Apa. Kupokana. Mukadzi nomupinyi pakadai. Unopokana kana chipokana kuti aiwa zvekutaurwa ndisisi. Pamusoro yasekuru. Zvechokwadi kutaura kwaari kuita ndikukunzwa asi zvechokwadi kuti mupini handizivi kuti mupini kurovana takarovana patakapedzisira takanetsana mai wako wataura 3 days abva kunosununguka ukamurova ndizvo kwete 3 days kubva anosununguka iwe kana uchida zvekurwa kuti iwe ndojoina fight ane marekodzi ekuchipatara nekuti ukaenda kuchipatara panobva panyorwa mainjurisi zvakabva sei kana vanayo vakazobudisa ndinotenda zvinofanira kuita sekudaro nekuti munhu akaipa anorova munhu nemupini achirova kureva kuti munhu anoenda kuchipatara oita medical handiti saka izvo handizvirambe asi kuti inini ndikutoshamisika nhasi dzimai wangu kuti ari kuti ndibudire pachena kudai nyaya dzatonetsana dzidiki diki so izvozvizvi musi wa20 musi wa11 wo ndakanetsana naye nekuda kwefoni mameseji mufoni make handina kuda kwabata nechikomba but ndakamuti ndiani wakutaura nayo ndobva nditi handimuzivi foni ndakaitora kuna bamunini zvagara ndikataiwa zvagara zviri manhabasa nazvo asi munhu wawataura nopashatirako ndiani handina kuona meseji ndobva nditi handizvizivi zvadaro tanetsana saka ndakazomubvutira foni yake ndairovera pasi foni yedzimangu akatsama ndobva vanhu ungabhatiri bhati ndobva nditema ndobva ndatonetsana zveshuwa panext door pedu ndopana baba vake vabereki vake ndobva aenda panext door mangwana ati sekuru hanzvadzi yamai vake ndobva ndibva yauya ndobva waya kumba zvikanzi ado muzukuru kuti ini ndichitaura newe nhasi hachikwanisi ndikutakura muzukuru wangu ndomboenda naye kumba ndikanga ndaenda naye kumba iwe wozotera saka kubva musi wa12
kusvika musi wa16 ndopa ndakaona samoni richiuya. Saka ini ndaitarisira kuti ndichaenda kwasekuru but pa 3 days idzi semunhu andine basa plus ndachiti mabi yangu akatsamwa ndiyadii ndichateera ndopa ndakakadzika. Wewe patinoda kubvunza ndepekuti wewe sei usingagona kuita nyaya dzako dzaunoudza vanhu dzichitaurwa pano kurova because kurova wakubvuma kakuti unorova ega sei usingaunganidze vanhu hama kuti mutaure nyaya pane kurova Makusoro ipapo handisi kuparamba vakadzi 2 vari kuti vakaenda ndari ne3 vakadzi siriyo zvandakubvunza kuti sei ndisiri kutsvaga vanhu sei usiri kuunganidza hama imotaura nyaya nematadzirano nyaya inoitika ndoti mukadzi wangu tichimbonetsana naye akarerukirwa ndokuenda kumba kwawo even kana tikatoita programu ratinaro anongorisiya aita 3 times achena nokurerukirwa kuenda kumba kwawo muzviziva kuti ndikamunonokera uyu anenda asina kumurova kwete aya handimhanyire kumurova asi nditori nechigumbu chekuti wari kumba kwawo vanozvitora nyore sokuti chezo akatondetsana neni anongoenda akasvikakokanonyepa iwewe sei usingati kana paita dambudziko unotsvaga kana atete kana sekuru yamuninzwire zviri kuita munhu mubatsirwa uzofunga kuti uyu anomhanya chetika kuti bhokosenda mubata handingashungudze kumurova asi kuti kumurova chako chako kuti anzi kumurova inogona ngeri nyaya yekugadzira asi inini ndiri kuti inini uyu mudzimai wangu kuya kwaakaita tine nhava takatonetsana uyu ndakampa mari yekutendereza wabata mukadzi nefoni foni ndomauri kufungidzira kuti mune zviri ndizvozvo chandakaipwanyira ndekuti ndakamuti kuti tisaramba tinetsana uye wanga uchifungidzira uchauwana sei handina kufungira kuti ari kudanana nemunhu kana kuti asi kuti munhu uyu munhu akataura naye inini mufoni mangu ariko but masevherwo akasiyana ndikamuti ndiani akaramba zvinhu zviri pachena chena handiti ndobva aramba kunyatsotsanangura ndobva ndatorovera ndikamuti chibvisa zvinhu zvese zvikanzayo handizvibvisa ndobva ndatora foni ndaikanda pasi ndo zvakamutsamwisa wewe wangu wacharakumurana kuti wafungira ndobva wabata foni hawesi ane uzokanya foni nokuti waitoziva zviri kutaura kwacho kwaanoita kunhu kwokuti hapo nokukiriya zvinhu zvake pachena wagara naye murayakaita zvakadii kubva 2018 munhu anoita maofend on izvozvi kuti adzoke anga ari kumba kwawo akambonzvengeswa akaenda pamureho akaenda kumazoo akadzoka kuti adzoke izvozvi ndakaita kunyengetedza so ndikati mudzimai uya tigare tese wadzidzei unoziva here kuti iwewe ukatozopa mukadzi urombe nekuda kwokuti ari kumboenda urombe uchibudikidza kubva kwauri handirambe ndoba ndamuti wadzidzei zvikanzi hapana ndamuti right uya tidzokerera namai ndobva ndikuda pfuma ndikati hazvina kuipa ndikati ini chandoda kuti anga kufadza iwewe ukawana mari unoita sei zvikanzi ndinogona kugonda kana hepe ndinamba 800 muna mei ndaupa 800 muna mei handina kuita follow up naye ndobva anotanga kutotenderedza zvake ndichiita zvada ndichiita ari kumba kwawo muna June vanhu vakatanga mukando ndikamujonisa mukando since aitengesa achitengesa paanenge ane mukana kuti haasi kunohodha ikanda mari paanenge asina ndomukandira ari kumba kwawo amai vari kuti varuda kupfuma but nyaya ndakaona yandaigadzira ndeyekuti amai vaone kuti ndiri kuda here munhu wangu handiti tichifamba saka mudzimai wangu akazoona kuti mari iye yanyura muna November ndopa akazoya kwega kumba amai akanga tabva vapa ipapo auya kumba ndopa akatanga kukwesherana kureva kuti nemudzimai wangu magariro edu ndima off and on kureva kuti apa kutowirirana kwokuti mudzimai wangu auye kumba naamai panga pasina asi kuti iye wega pachake ndiye angazvipira kuti kuuya saka kureva kuti nhau dzacho manje anongoti akaenda odzoka mudzimai ari kutaura kuti iye chaari kuda kuti asiyire musha wekurowa kana iriyo chete nyaya asekuru inini mudzimai wangu hakusi kuti kumurova kundaisingamudi asekuru mudzimai wangu ndomuda kana iri tsika yayo yekurova chete ndimukuvira regerero pamukadzi wangu mapakutanga ndosaka mapakutanga shwa ndiri murovi tokuziva indokuziva inini norova kunyasha mzuri aiga yakaguma aiwa mukadzi uiaasiya ndike chiriuva zvinhu zvakadai zvinotaura kuti imba atida kuti ndisai pasi imba ida kuti igadzamiswa dii but iwewo pada kuomesa manje uyotaura kuti maenjezi andinawo polisi kuchipatara yekuti ndienawo muone zvakanaka ndozvinoita dara kurova kwawangochita mukadzi wako uchiverenga chii chakagadzisika pakurova kwako kurova kuti zvigadzirikani pakagadzirika zvinotoita wezi notozvezvitaakudai
Zvatoita wese. Ndakudai. Alright. Iwewe nasika wakagara. Kuboro. Kuboro ndimane ntarisa kunonzwa nini? Zvinenge kurwadza, zvinotorwadza ende azvikone. Ndozvikurwadza uyo. Unorova mangwana pidigwa nditarisa kuti zvinomurwadza. Asi kunyaya yanga saka wanzwa kutaura anotaura achiti share dzavakakodzera. Pamwe vanogona kunzwikwa nemudzimai wavo. Mukadzi wako anogona kutadza kukunzwa unozviziva kuti anogona kutadza kuteerera. Asi anogona kunzwa vamwe vanhu vachimutaurira kuti imba ino atwa so obva ateerera imba yaenda kumberi. Zvino ivo vafungidzwa kuti shamhu ndo inoita kuti amai vakunzi magumo acho nguva yakuzoparadzana. Uye anenge akuteta nokuti unenge uchirova kurova kunodzimba. Pamusoro yacho asi matauriro ako kashamwani yekurovana nefoni ndeyemuswa 11 kamanje manje. Amai ava kutaura kuti unobhura kubva kupi kumashuru usina mhosva chaiyo inobatika yauri kuvaita sei yauri kuvarovera kana kuti unayo hako mhosva yacho asi hauna kuita sei hauna kuitaura. Chii chimwe besides foni yawazoona nhasi iyi yemuswa 11 chauri kubhurira mukadzi kumashuru zviri kutaurwa nasekuru nhasi aikiriyu mangwana airafu zvinokama here zvinhu asekuru nhau yandotedzana nemudzimai wangu inini ndine nhau yekuchechi kwavanonamata kuchechi kwavanonamata iwe inini handidi kuti chagapa imwe cheche kunamata handikurambidze chero kwawaenda handiti 2 mudzimai wangu inini munhu asingagone kutaura chokwadi pachena kahwani silike ndikakupa bhizinesi kuti 500 wodai handiti hamundipe feedback here kuti ndaenda pandadai mari yake yadai takoresa mari yakati mudzimai wangu munhu asingagone kunyatsotaura chokwadi ndonho yatingopesana chete iyo zvokuti inini semunhuwo pamwewo ndine mhepo ndonyadza wamuziva iwewe kuti munhu ataure chokwadi asi urikumuda nokusataura kwake chokwadi enda kune vanhu vakakodzera vana atete vana sekuru nokuti kwauri haadi kutaura chokwadi. Saka kana ndaenda kuna sekuru seava vakauya vakatora mudzimai wangu pa 3 days vakaramba kutaura neimba mangu pa 3 days ndobva vaya kudare kuno ukuku vamwe sekuru handina umwe sekuru vandoziva kana atete chakaita kuti vamutakure panguva iyo maronda. Hakuna munhu anotongwa maronda achidzimba panguva iyo agoti andichada munhu nokuti ari kurwadziwa panguva iyo. Saka kutaura kwavakaita vachienda naye kumba kwaida kuedza kutonhodza maronda kwaunga waita se wapa mudzimai iwo ndobva wadhileyo bva waonga kutenda 3 days uchiti ndicha 3 days haisi nhau ya 12 shamwari ngatingaswere nenyaya yako iwe mudzimai ati zvoni iwe haachakuda pamusaka pekurova handizvo saka iwe takataura nomudzimai wako unokwanisa kumubhadhara here kumurova wainoita semunhu wandinoda ndinosiya zvokurova izvi ndinozvitenda semunhu wandinoda akagona kunzwisisa izvozvo izvo ndinoita orega kurova hayo handife ndakadaro kana ndikamurova anondisungisa zvake andinoita kozvine zvinakunoita zvokurima masekuru mukadzinde wangu imimi mune zvamuri kufungire here zvinoitika kuchechwa amai ava kuita kuti kuchechwa kumusava sinzi mamboti imimi avo varambidzi kuenda chechi avanoita sei nhasi vaenda chechi yavanoona imimi kuseri kwati makuti chechi hamuchaita sei saka imimi ipapo ndo pane nyaya yekuti mune zvamuri kufungire here zvinoitika kuchechi naamai pamusoro saizvozvo kumashure kunhau dzaidzi tikunetsana kumashure nyaya yekuti kuchechi kwavainononamata vakateera inini ini ndindainamata ikoko mudzimai wangu akazopedzera ikoko nemunin'ina wake anononamata ikoko maprofita aipapo pandakanisa nemudzimai maprofita ipapo vaita kamudude sekuya kumba kwemudzimai kumba kwambuya vangu inini ndobva takaonesana nemudzimai wangu chiteera mudzimai wangu kuti adzoke kumba saka ndati taimudza ndobuda kumanheru usiku ndisangana nemaprofita vachisvika mudzimai wangu ndibvunza tikote zvinhu zviri kuitika kanzi iya ndanza handima zvinhu ndanza ndikaramba takadaro ndakasvika kuita daka naambuya ndikabata huku kaviri tichikondetsana sekudaro asi mainini vaya vakazotizira muprofita uyavo ani mapaona aiwa hasi wangu asi godo racho manje randakazoita nderekuti dzedze nyaya dzedzadaitaura ndaitaunge ndiri kuitira shanje mainini asi nyaya dzekunamata manje hadzisiridzi nokuti ni musha wangu wakatoparara inini
ndatasarwa ne1 Ngone nganga. ndandine 3 Wana 3. Saka maini nongofunza kwaisa kuti pakanaka. Kuti waite uchitu. kwete kwete Aumeti ashaka kuti ayo aisina uye kuti shanje asi muri kuona nyaya iripo munin'ina wake uyu handiti bamini vanogona kutoya pamba vachifambira mainini kana nditozota kudana namainini handina basa nawo asi vakauya ndivasazviziva mangwana vari vese uyo achindirambira mangwana vari vese munofungeiwo muri kuno murume ishanje ka ndo dzandakaita saka ndaa kuti ndiri kuchechi ikoko aiva madzimai ngatitsvage imwe kunamata nekuti mamainini vakarova kuchechiko kwete kudaro uyu postori aita kunge arikushandira handiti aita kunge arikushandira pamba pachitovhara ambuya vangu nemukadzi wangu ndo pandaitira ndakanozokusika asi ngatitsvage imwe tosangana mumatambudziko nabamuni namainini kana ambuya ndadzidza handiti ndataura nemanase kuiko zvino ndatodzidza ipapa handisichatauri nyaya dzakafanana mamona pasimbi kanondo akechimba unogara muchi nemukadzi amai kunga makateerera dare redza kutaura nemunhu mune zvamabata here pakutaura nemunhu ngati hai zvaminye pakanoti asi inini dziri nhau dzekuchechi dzaari kutaura nhasi hatinobvira takambonetsana nokuti izvezvi nandatone 1 year 10 months ndiri kumba kwedu tichienda kuchechi ikoko asi iye pandakanga ndadzokerana naye taakutanga kuwadzana ndipo paakanditi usaende kuchechi kupi kwamunoenda ndakati ko kwakaipei kuti ndiko kunoenda mai vangu inini ndichigara namai vangu ina hazviite kuti ndiri kumba kwedu ndinzi ndiri kuendawo imwe chechi iwe oficho wagara uende kuchechi ini ndisi yangu ndiende kuchechi nekuti ndine matambudziko angu anenge achindinetsa saka isi tagara uyu inini handaiziva kuti ini kana nanhasi hama dzake chedzo chaidzoka nhasi matona dzina kuuya nekuti nyaya idzi vakabvira kare vachitodzitonga vakasvapa kumubvunza kuti iwe uri kuda here mainini waunogara uchiitira daka kuti zvoni musaende kuchechi uku ndosaka vasina kutouya auya ega kudai so ini zvinotogara chondinetsa nokuti pese patonetsa andi usaende kuchechi foni yanga ndakutoshandisa zvizvo yanga iri foni yabamnini vavo vakatondipawo foni nokuti nansina foni ndiyana ndichitoshandisa foniyo zvikanzi zvoni foniyo ndaitsemurira izvozvo nokuti foni ndeyabamnini ndakati kwaiwewo ndonga ndidokwanisa ukama hwangu nemunin'ina wangu nekuti iwewo une shanji dzekuti uyu akarorerwei nauu masiyanei iwewo une vakadzi vatatu saka purogiramu yacho iri papi yekuti unoda kutonga kubva kumba kwako kusvika kumba kwedu uyaida munin'ina wangu chokwadi changamira aida munin'ina wangu kumana zvoenzanga dzenyu agara vaiti ndiri chakaonerwa chaonerwa mai mako dzinokunoei saka wati unobhadhara kai waifunga kwaitireko kwakuaita semudzimai wangu iko zvine zvandina asi sekuti makwati akaita ndogona kuimbisana naye zvaanenge achida uyamuitirei ndokuchagarana namombe pamusoro ichangamira handidi kunyepa ndakamborima fodya kana inonzi pfuma kana mombe cheche kuna mengo haizivi asi anogara chatukahure nhasi andizoti achandida ini handichada nezvashanyamuka handichada handikwana mupenyu wakanaka izvo zvichivarira mimba hwana ndingachidindira kukuida kukupwanya mamenyi imomo handidi handichada hati hacharova da kubhadhara musanyeperwa handidi kumunyeperai kana adzokorodza kuti akuno kudara nauvharwa kai mukona kuya kunoku kwasabu kuti katongwa ka5 akasvika pakubuda padare asina kana kumbonzi dare rapera inini handichada muning'ina chero izvo zvifondera chero sabhuku mazatatongwa nyaya mukadzi mama wangu kana sekuru wangu aripo adzimai vako vaenda chada ndikanga angovateera izvozvi ndisingakanganise kwasekuru vanoona kuti kana kasirika 4 asi kumba kwavo manje hatikwanisa kuenda nekuti mama kumbira kuti waifana kukumbira dati kamuva zvinenge zvaitwa nedare ndo zvaunesa chikumbiro kumbira pamboubatsira woti dzimba idzi hatikuda kuonakirwa samudakuraraziya ari kumba kwavo kumakore mangani so far akutokwanisa mwedzi kupo wakashira
asi mukadzi ndomuda ndasava naye azviite izvo vanhu vakutomira ipapa ndo vanduda vanhu vakondirwadza mukadzi ndovandasarwa naye ende ndeakandohamba ndiye mukadzi wangu ndingatochinja unhu aiwa asekuru ndingatochinja unhu asekuru uyu ndiye mukadzi wangu Tina mama na sekuru. Asekuru yaiko. Ndiri pano Changamire. Anonyepa uyu. Aiwa. Iwo bana. Pamusoro Changamire. Ndakudaidze kuti witness. Watikana kuchinja unhu chinja. aiwa sekuru ndapfisa ndiye mudzimai wangu anondasara ndichada kumboti ndotsvaga mudzimai ndingatochinja unhu kana kuri kuti ndozvaari handikunyeperera unoona kuchinja wataura wekuti kumurova ikoko handichagadzirisa dambudziko chechi ndokona kuinzwisisa nokuti andikachienda naamai asi chandaona chanyanyomurwadza inini ndii ndachiti chechi chanyamurwadza kurova yechechi ndokona kuinzwisisa sinzi achienda naamai mama wari bereko arupame uyangumbirorekero ngatitangire kwakaoma tiziva ndazvinzwa sisi chibomirai kuchema zvinobata mbichana munodzoka munogari uyai mama ambo wako vanhu vakura kava chivanongedzera zvipakera do respect ndiye munhu wakanaka kurova ini handitoziva faitika sitogumbuka stereki aiva mama zvakatinakira muupenyu havasi vese vakwasha mutakaita zvakanaka umwe yandozopesa vakwasha chaichai akanaka kumbira regero kutaura mhosva dzako taura kuti mai ndotadza kutaura mashoko akashata mombe mudzimai wangu chakuchimbira rugero chero zvaarikuonetera aone here mombe yacho amai akakutukaika garapa toketsenya kana kuti tuchachinja tokuona kuti achinja ezomukadzi wakuti mombe amai avo vakatupinda ava vakakuzara rova rakuchema nhasi kana kuri kuchinja unochinja nguva ichirei akauya achitukana mwana nguba robva asvika iwe jireti amai wako wakamira pamusata nyoko wavo ndiwo chawabhadhara iwe anotuka ndanete kutuka mudireti Changamire ndikubvunza musi wa20 July mukomana ndikamusvikira akamira pamba pehanzvadzi yangu iyi handisi kuziva kuti dambudziko raita nderekuti baba direct womusikana wevakafa ndikamubvunza kuti iwewe pakafa mukwasha wangu ndiwo wasiiwa wakutonga panei haikona kuda muchashai kana wanetsana nouyu teera kumapano uye titaure nyaya yedu tinatsogoti chawatadzirwa nouyu unofanira kundudza ini haana kuteera ndezvomuna July ipapo aitonyengetedza kuti agone kutora uyu kumba pavo asi vakadzorana kusvika vaenda pavakazonetsana pekupedzisira panga asati akwanisa mwedzi uyu akumba pake asi panyaya idzodzo anga atomurova amurova ndokubva ndafonerwa nepaningina wemukwasha wangu kuti ndozvaitika ndokubva ndaenda kuye kuetsano ndikati nokuona kuzvimba kungokaita uyu nekondisheni yanga igombe ndikaona kuti hapana chandaigona kugadzirisa Changamire ndikangoti shai ndauya muzukuru kuti ndorapisa maronda yawagadzira asi ivo vechiteera inotaura nyaya kukupi kumba takaita 3 days asina kuteera asi uyu ari pakurongedza hembe dzandikanga ndamutaura kuti tirongedza hembe tiwanekuenda uyu akabva mutaura kuti torako hembe dzese ndikangotiwo kugumbuka kwevanhu mukutaura aita 3 days uyu nokudzimbiwawo nokuenda kuchipatara kurapiwa akabva ati tiende ndokwachifi asi munhu anatondibudira pachena
saka 2 times tichiuya nhasi ndiri chipiri ndo rakundokuuya saka ndati nauye uyu ndaitoona tsona kuoma kwouyu nekuti ndakamubvira kare achiri vakadzi vatatu kuti uya titaure ndiri kuzinzwa changamiri kana kusvika muvhireji medu so nderangu chete zita amai mupewo mukana vase kutanga kuya kudare kuno chitonga namama kana adzokorodza futi darana kuvara ndine 1 nayo shama yo musha chimbonzi musha chiwo musha mkazi mutozviziva zvavo muchiziva kuti musha mkazi munoti kudii vanhu munoti chiine nyaya yemusha womwana hatisi kubvisa mwana here mumabvunze chimukanda muzivi kunga muchibva angaterwa maita amwana vakadzi vatatu asisina asi akuratidza kuti chitatu kuti aterwa saka ndaikumbira bamini achadzeni nenyaya kuti atosara musina mukadzi kati ndisaibvumi kuti vese vakadzi ava wokutanga aikutadzirai uchipivaka chipiri imwe chetezo chitatu imwe chetezo kura kuti pamkonzeresa vanhu vamawanda kuita ugatika kuti hapana kuti vakadzi akadaro waita kanyemba iyo mwanangu torai mukadzi wari uyu munhu wevao kana ane rudo rwaakubheja navo achateera kasingaperi musoro unomudai ari zvinoda kutendera kuti umubhisheni chienda chichitaura kuti waitirei amai ndiri kuapa mombe ndo basa rangu inini ndikangokohwa ndoenda kudade ndotsvaga mombe ndovapa asandakaitira vakadzipiriva kutoenda kwavaisi nyaya yekuvo vanhu asi kuti nyaya yekuti vanhu vokutanga vatoenda kukwandikoni iwe wanga usingave kudarika wanga usingave kudarika aiwa ndazvinzwa zvese zvindazvinzwa se wanga usingave kudarika asekuru zvinhu zvakatooma mudzimai paakaenda akangotakura mari yese waitinga anotaura ndikushaya aibosamba muchava ndaitoimba nemudzimai wangu ndaitoimba nemudzimai wangu mudzimai wangu angotiza nemari zvinorwadza asekuru asekuru unoona kushii uyu murume wetogona kumuka ini ndikuuza kuti mapayira kana ine mubhumu ndakangotora shepe yayatora iyo kuti ugone kuitika kuti uchika neba yakabhedhera ibaba kuti igone kuita sei anodzidzera uyu musikana uyu ndiye viti ndiye ari kuziva kutota paakagara kana murume achirevesa ngaamboramba kana arambura achaita sei achabhadhatira iwe budisa shereji kwenu ndikataura kuti ndikuti handiti ndarugai tikutsvaga ri asekuru pinda mumba mangu inini handisida kuti ndikanganisirane naasekuru ndogara ndivaudza kana kuti amai handiti andetsana kudaro pa3 days samoni rauya ndakatobhuya ndikutsvaga yekumba ndikati asekuru imbopinda mumba mangu inodai nine mukadzi wangu kwete amai kana sekuru handiti ka oda kuti ndite victim ndada kundoti timbotaura noti kana vasava sachaitaura ndakakushayai ndinza huko efraim saka pavakauya kumba vachitakura zvinhu vachienda nazvo inini ndisipo apa varoda kutsvaga kuti ngatitauriranei inini ndakatoona sekuti inini vakatondigadzira nenyaya yekuti vakatondigadzirira nyaya nenyaya yekuti inini mari yangu aya kundigadzirira nyaya yokundiramba noti izvozvi mari yandakampa ibhizinesi akangoenda nayo ruboashando mukadzi mukando uyu aiwa mukadzi wati zvoni ndakamupa mari ndakatokupuwa zvinhu zvakanakira kuramba nyararai muti wakamupa chii ndakamupa mari 800 yei yekutenderedza saka izvo zvikufudza sewafudza tova kudari ukudza zvichivada kuvhara mari yako yavanayo ndopfungwa yandaanayo mukando ndandakamujoinisa mukando
asiwo wambotaura kuti mukadzi ndakamupa 800 ndida kutora kumufadza unokumurwa akufunga kuti pamwe ndo mari afungoitsvaga kuti mari yangu sei mombe kuzoya inoyakanangana ndani inoyarini uri mafodya ndikuri mafodya ndingotarisira kubva ngatingoti 15 April kusvika May watinoyarini ndiri kungoti kubva 15 April kusvika 1 May miisei 1 May izuva sinakangaimwera isei 1 May kuye mwana wangu mukadzi yangu mazuva aya mamwe chete kuti asekuru ndiite tsana mukadzi yangu mazuva mamwe chete mwana indakumba unorara uchikura wazvinzwa wozviwa wondiona tega nemakokotera tigare pasi nasekuru wazvinzwa tombotanga taronga imba yedu first tozosangana nemukomana wemusi wa1 pane zvino hamuna kurambana handiti hamuna kurambana anokurova ndozuvisa uya evictim yegender based achimbouya udiore tigare pasi uya asipo tosanganiswa wane murume manzwa sekuru inotitsvaga moyo kugara pasi pane zvinosherenta kubata wakaramba munhu pamambo riro unhu hwako kusvika paisi paanenge achizondoona unhu hwako acharipota unhu hwako chaiwo chaiwo wauri kuita saka kana une unhu hwakanaka uchahutera mazuva api yaya tichitera newe kusvika kusawa 1 ucharakidza unhu hwako hwakanaka kumukadzi wako kana pasina izvozvo chamadresa zvakakwana nokuti tofanwa kuvhura dhoketi rinozi chairo gender based tofanwa kuvhurira saka ipapo pauchamunikidza mukadzi wako ndopataziva kuti norudo rinangauri nokuenda kuna asekuru nokuti ndatidaidza asekuru kuti vawe kumba saka kwese koko uchasvikako kusvika pandiri kusvika musawa 1 nyaya yako inenge yakuti paansi yekuti unogara nemukadzi kana kuti augare naye saka pakusvika kwandiri handiri kuona mba kwangu kwaanda kusasadzira nemo enda kudzimba idzo dzesezi warambwa kasina kudya sedza mumba maamai ako wazvinzwa warambwa enda unodya sedza mumba kwaasekura ndokuti uwane mukana wekudya nemukadzi wako watoda kuchinja uni isunungura inishenya kumana uiti kamusungirira pa isungura ita kusunungura ita kweseko kuona musawa wako ane mbudzi mazana nditofambe ndege bozi akatotaura kuti ndoda kukuraya aumbofamba pano panyika saka ndinogara ndichitya aiwa wazinomuda akona kumuda zvekupara mhosva nokuti patikuenda nopara mhosva nokuda kwedu wazvinzwa wapidza enda nonyengeredza mukadzi asi enda nobikiwa sasa naamai wausi kudara amai nomusaikauya mubikirei mumupa sadza adye muone titakuona kuchinja kwake hunhu kusvika musawa 1 baba vevana vake vari kupi baba vacho ndo vamunogara navo iwe baba ndibaba shamwari shona inozaini ndokuti nhanga rinonaka rinotemwa pana amai handizozvo ndoshona ndozaini kuti unofanwa kuwirira nambuya wavo kuti ndigone kusvika pamwana wavo zvinoita kuti omusaoutamba mukana enda unoita zvinhu zvako iwe ndiwo uchati padirection kuti pane upenyero wazvinzwa sisi paunodzoka musawa 1 kasi kana ane mukana wekuti mupe wazvinzwaka chendai kumba ukazidobe zinoyakwanoda chai uyu orai chienda kumba kurova
unodi kuti ndaisusu Unatsokuchovha. zokurwa For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.